ndinoda kutenda zvikuru tete Ophelia. Vari pano? Tete Ophelia aripo? Tete Ophelia wepano? Mai Kasima. Awapo. Anyway, toda kumutenda zvikuru kwazvo. Nokuti kwatiri avashande pano ba. Mwana wepano. Saka kana muchivaonaka musafunga kuti mushandi wekwamwazha, mwana wekwamwazha. Mumwe wedu nokuda kuti mushandi haite zvinoitwa natete Ophelia. Ihanzvadzi yedu, ndosaka ndichiti tete, ndoda kuti ihanzvadzi yedu. Tinotenda naMwari, mweya waMwari ugere maari kuti akwanise kuti ave aine muranda waMwari pano nguva dzose, pamwe chete nemurume wake waakapiwa Mwari ka. God is wonderful. Mwari hatange chinhu chaasingakwanisa kupedzisa, haite zvinhu in pieces or in halves. Akatipa Ophelia chete. Tinotenda zvikuru chose. Mwararama achikuchengetedzai nekukusimbisai. Ndakati mumahuzi muri mwana wepano, imine nditakafanana nemurume wavo. Noda kuti tichipinda mumota tichiti kuenda kumusangano, mudziso anobvunza kuti ko uyu watogara naye pano aripo here? That's my tinotenda Mwari. Ndiri kuti Mwari haite chinhu in pieces kana kuti anotanga achi when he does something, he completes it. Yes. As he who started the good works in you is able to what? To finish it. You know, Tina Tete Ophelia, we never knew that there's another Ophelia in the form of her husband. Yes. Kanti there was and there is. Yes. Tinokutenda izvikuru. Mararambe achikupai simba nemweya wakaisa mamuri werudo nekuzvininipisa nekwavanhu vechokwadi kuti mugone kugara nemutumwa waMwari pomazha vaAfrica. Munotombatanidze kuti isusu vana vakati kwasoti timbate nenzira iyoyo. Mwari chengetedze, Mwari aramba achikuitira zvakanaka. Tinotenda chose pamusoro pake. Asi ndiMwari anotokugonesai, ngaramba achikugonesai. Tinotenda chose. Mafuka yedu. Tinotenda nevanhu vose vauya pano pazuva ranhasi. I love my people. I love my people. I love my nation. I love the African people. Hallelujah. Hallelujah. Zamira from something. Don't have to do it. Amen.